Uyauzona makanzwa seko amadotereke ndokamboka kubva kuna Mushakabvu Rambisai Stella Chiweshe vakaradzikwa pamasemburapo pamusha uri pamusoro pegomo ndopa vakaradzikwa ipapo vakavigwa mubako. Ndaive kwenini ndakaendako vakaperekedzwa nechaunga. Aiwa vanhu vakabuda vakaperekedza gogo Rambisai Stella Chiweshe vakatiseka musi wa 20 January 2023 mushure mekunge vatambura nechirwere checancer, brain cancer. Vanga vane makore 76 nekuti iwoka gogo Rambisai Stella Chiweshe vakazvarwa pamusi wa 8 July 1946 kuchengetwa naMwari koko. Tinoti kwavari koko gogo ngavazorore murugare. Stella Chiweshe akatanga kuridza mbiri akamugore 1966. Ndo pakatanga kuridza mbiri apapo kunogara 1966 kusvika 1969 akadzoka na kule wake nasekuru. Apa matichers vaito against nazvo vachizvirambidzwa zvasiwo wakakwanisa kumanikidzira vabva vadzidzira kambiri idzodzo kuma 70s ikoko. Vanga vakutorowa nziyo dzekutsigira kahondo yechimurenga. Munozvaka kuti nziyo dzekare dzaimbwa nevana vemuno muZimbabwe dzaimbwa nechibhende asi dzichipa morari kune avo vanga vari kuhondo pamwe chete kane vabereki vanenge vachitsigirawo vana vari musango. Saka dzaivapa
nziyo dzadziri dzekuvapaka morari. Nokudaro kambo kekutanga kukwapaidza Stella Rambisai Chiweshe kanonziko kakatanga kurekodha kutoti vatsikisa kanonziko Kasawa kavakatsikisa mugore 1974. 1981 vakabva vajoina yanzi National Dance Company yemuZimbabwe apa tata musununguko manje vari National Dance Company vakwanisa kuita tour miriko makungwa ikoko nzvimbo dzakasiyana siyana. Vati chechukeiwa yavabvezera vakunyatso kuona kuti aikozondokwanisa kuzvimirira ndega. Aiwa vakatanga kukwapaidza mbira zvemhando yepamusoro chaizvo vakuzvitangira kuda kuzviitirawo zvavo. Ndiye zvekare vakabva vaintrodusa mbira kuti itange kuiswa pamagetsi ichikwapaidzwa nemagetsi. Komana emika nekuti pese apa yaingorohwa ari mateze pasina kana zvimwe kuisa kana pamagetsi. Nokudaro ndo zvakauya naiye Stella Rambisai Chiweshe kusimudzira kamusapo mbira dzakungobayirirwa pamagetsi apa aikona kutaura vakomana vachitaka kutamba nadzo. Right, regai tivanzwe kuuya kwavo kwavakaita. Vakauya kunoko pane gore ravakauya kunoku ndikanosangana navo kwaMurehwa kuNational Arts Council National Arts Center yekwamurehwa kwakune mutambo wangu uri ikoko kwakune bira ranga riri ikoko Cultural Day. Ndakavasangana navo vachitobva kuGermany. Regai tivanzwe ivo Gogo Rambisai Stella Chiweshe vachipinda mudariro ivo vachitirondedzera vachitipa chidimbu chenhoroondo yavo tichivanzwa panapa. Katisimbisane pamberi pechita. Ini ndakaberekerwa kwaBenhura kuMondoro. Kwatinoti kuMondoro kwega kwainzi kumaponongwe. Saka Mondoro kuti Mondoro kavaruka kutadza kuti Mondoro. Nokuti kwairura Mondoro chaizvo. Saka vakangopa nickname yekuti Mondoro, the Mondoro country ati Mondoro. Saka ndiko kwandakaberekerwa ikoko, ndiko kumusha kwaamai vangu. Kumusha kwababa vangu vanasekuru vakatama kubva kuChiweshe vachienda kwaMasembura kuBhindura. Saka ndiko kumusha kwangu ikoko. Chikoro ine ndakataka kudzidza kwaMasembura. KwaMasembura iko ndobva ndazobva ndobva ndaita makore mairi ndichidzidza paChirodzo. Ndobva ndazobva paChirodzo ndobva ndaenda kuChishawasha. Ndobva ndakazogumisira kuChishawasha. Zuva ranhasi kwandiri rakakosha zvikuru. Fungai kuti kubvira ndiri mwana mudiki kusvikira nanhasi ndiri munhu wechivanhu. Saka kunzwa kuti vamwe vakaungana kumusha kucherechedza zuva reculture rechivanhu chedu, aiwa munhu unoita kumhanya chaiko, kumhanya sekatsuro. Saka ndo zvandakamhanyira kubva kuTemberi kuti ndibatanewo nevamwe nehama dzangu tiri pamwe chete tichirumbidza unhu hwedu. Vazhinji vanotaura kuti aiwa mbuya Stella Rambisai Chiweshe miriko makungwa kwavari uko zvekuimba izvi handifungi kuti vachiri kuimba nekuda kwekuti hakuna kamaletesi atiri kumbonzwa. Regai mbuya muzvitsanangurira mega kuti muchiri kuimba here kana kuti mune zvimwe zvamakudzingirira nazvo ikoko? Kuimba kunogoregerwa sei? Munhu unoramba uchitongoimba nakuimba. Kuimba hakuregedzwe. Ndinofamba nyika dzakawandisa pasi pano, asi izvezvi chandava kudzingirira nacho kusiri kuti ndakaregera zvemashow. Ndinenge ndichioita mashow asi ndiri kuwanza kuita solo kuridza ndega zveshe. Chandava kunyanya kudzingirirana nacho izvezvi kudzidzisa vana vadiki nevakuru chaivo vamwe vakatochena musatsika dzedu. Ndakarejesta Chivanhu Trust. Saka Chivanhu Trust inomiririra kukurudzira tsika dzedu nechivanhu chedu panyaya dzembira nengoma. Naiko kuziva chaiko kuti kana kunzi mwana akanzi kukurova gova kunoitwa sei, ndaidzidzisa vamwe vana kuti imimi hachaitemwe ivo vanototi koma hacha wacho wakaita sei hatuzivi. Saka zvakawanda zvinoda kudzidziswa zvizvarwa zvanhasi. Ine ndaitofunga kuti basa ndakapedza, nebasa randakarwisa rekuti mbira
dzinyatsodiwa. Ndachifuna ndakapedza sezvo kwane magwenyambiri akawandisa izvozvo zvinondifadza, asi ndiri kuona zvakare kuti basa rinambopera nekuti vanhu vakarasika tsika, takarasiswa tsika dzedu zvakanyanyisa, saka tinoda kudzorera tsika dzedu pakare. Matimi mimbuya chiveshe kuti muda kudzorera tsika pakare. Nguva zhinji muri kupedza muri mhiri kwamakungwa, tsika idzi muda kudzorera kunze ikoko here? Kune vana here vemuZimbabwe vari ikoko, nekuti isiti kunoko matisiya panzara? Aiwa, ndinoda kusiyai panzara. Ndiri ikoko ndinenge ndichitodzidzisawo, dzimwe nguva ndinenge kazhinji kacho ndichitaura ndiri painternet radio. Anditi maona sino ikoko ndinogara kandiri ikoko kuva ndinoziva kuti kana munhu akarorewa anogara kumusha kwakarorewa, asi zvakaramba kuti ndigareko zvekubva ndati ndokwa kumusha kwangu, kana kuti ndikuti ndokumusha kwangu hazvimbokwanisika. Saka pakuzorejesta chivanhu torasika ndakarejestera kuno kumusha. Saka zviri kureva kuti tsika idzi, dzinonzi tsika remagariro edu, zvinhu zvandinenge ndichizodzidzisa muzvikoro kuno. Makaonza kakwambuka nziko nematare kubva kuna Stella Rambisai chiweshe. Chimbo changu kuti matapirwa ntiko right. Rikaitinzwa hapa kuti muwanano yawo murume wawo anonziani. Tuzunza zvakarika nemhuri yawo kuti zvakamira wani.
Stella Rambisa Chiweshe. Isizo sonke emsakazweni munye. Varume vangu vanonzi Peter Reich, REICH, zvokuti isisu tingaperengere tichiti Reich. Aiwa hatida kuuya navo, vakasara variko. Amusangane here nematambudziko ndoziva kuti sisi vazhinji vachaonti kana mukaroorana marudzi akasiyana vamwe panova nemakakatawana hama dzinenge dzisingakutambire, hama dzemurume dzimwe dzengo dzisingakutambire. Uyezve ivo sekuru havachore here kuti aiwa ini handidi kuuya kuzogara kumusha kwako kuzoona kumusha kwako. Aiwa ivoka vanotondikurudzira dai pasina ivoka dzimwe dzimbo dzakawanda fanira dzinana chachimurenga dzedzeka dzandakarekodha dzedzeka tikadai sina kumbodzinzwa ivo ndo vanotoita kuti ndirambe ndiri patsika dzedu. Ivo vanototaura ivo kuti iwe ukagarisa kuno kunopedzera kuimba zvemastreets ekuno pota uchidzokera kumusha. Saka munhu anondikurudzira zvikuru kuti ndirambe ndiri muchivanhu changu. Hamusi kuwana here dambudziko rerusaro raganda tinoziziva isu kune dzimwe nyika uko vanenge vachingoti mablacks mablacks vanhu vatema ikoko kuGermany hamusi kuwana dambudziko. Inini hasina ndambosangana nedambudziko iroro, asi fanika kuBerlin kwandinogara kune vamwe vanonzi maskinheads vaivai vane rusaro rwaganda rusiri rwokungoti mablacks chete. Aiyo chero asiri chete muJermany bedzi vanongoita zvekuti rusaro rwaganda, asi inoka ndofunga kuchengetwa nevadzimai venyika yangu ino asi ndambosanganawo navo. Chinoeneka ndinoti vanhu musaroorwe nevachena, havana kufanana zvavo, vakasiyana siyana, asi chinonetsa ndechekuti kana makuzoda kusvika paudzamo kokukurukura zveunhu hwako kaiwewe iye anenge ari pasina kunyanya kudzika. Saka ndo dambudziko randinosangana naro iroro rekuti kana kumutaurirowo unorota so hazvizofanana nekunge iwe uine werudzi rwako. Mhuri yangu muchireva vana vangu here? Inini ndine vana vangu vaviri vasikana. Mwana wangu mukuru ari muvhu antimona ndinomuverenga pamusaka pekuti munoziva mwana iye ndakaparadzika pamiri ndine 6 months asi kwazopera makore 3 ane masere 38 years mwana akazouya kwandiri akati pamusoro yamai ndoda kukubvunza iwo kuti ko ime pamunosuma nawo munosuma madzisekuru madzitateguru madzimbuya vashavi vese ko isisu takafa tisina kuona zuva munodii kuchisumawo isisu. Ndopandakazoziva kuti aiwa munhu anofa miri mweya upi. Saka kana ndikanzi ndevana vanga ndinoti ndine vana 3 nokuti iye ndinomuverenga. Kouya Charity Mukwesha, kouya Virginia Mukwesha, munomuziva Virginia Mukwesha anoimba vana vangu ndakavabereka naMukwesha vebhora vaivai. Mukwesha vaFreddy ongu ndo murume wangu wokutanga. Right vana va Stella Chiweshe vakazvara vakabereka naMushakabvu Freddy Mukwesha kochi webhora. Hanzi vana vangu vese vanoimba uyo ari kuimba uyu mwana wavo ndiye anonzi Virginia wacho. Virginia Mukwesha kambo kanonziko kwaMuneri. Kwamuneri,
Kwamuleri Gore Kwamuleri Kwamuleri Gore Kwamuleri Kwamuleri Gore Kwamuleri Gore Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Gore Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Rava Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Hakuna Shubiko Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Gore Kwamuleri Kwamuleri Gore Kwamuleri Kwamuleri Hakuna Shubiko Kwamuleri Akutohoita Kwamuleri Kwamuleri Akutohoita Kwamuleri Ndava kumakudo Kwamuleri Nakuru wakati Kwamuleri Chisha rusoka Kwamuleri Chisha kufama Kwamuleri Ndone bamwe Kwamuleri Nakuru wakati Kwamuleri Chisha rusoka Kwamuleri Chisha kufama Kwamuleri Ndone bamwe Kwamuleri Nakuna shubiko Kwamuleri Ndone bamwe Kwamuleri Nakuna shubiko Kwamuleri Akutohoita Kwamuleri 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 Gore Kwamuleri Kwamuleri Gore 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 Kwamuleri Rava Kwamuleri Rava Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Rava Kwamuleri Rava Kwamuleri Rava Kwamuleri Rava Kwamuleri Hakuna Shubiko Kwamuleri Done Bamwe Oda Sonete andizoti kanda kurwadze matezedzi kam ndirenge ndakusumudza mudzimu wana chinake Kwamuleri Gore Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Done Bamwe Kwamuleri Chisha kufamba Chisha rusoka ndeka mwana wokupedzisira wa gogo Rambisa Stella Chiweshe anonzi Virginia Mukwesha akarorwa futi nemurungu kakumire kwamakungwa ikoko amai kurorwa nemurungu mwana kurorwawo nemurungu magetsi anotera chi ndakaita hurukuro naye futi Virginia anakidza manje kuita hurukuro naye anongoseka-seka kunge zvaita amai vake izvozvo mufunge ane chipo chekuseka mwana iyeyo wanda Stella Chiweshe munhu aingogara achingofara uchitaura naye so anenge achingoseka ndo zvimwe chete ka naiye ka Virginia Mukwesha zvaanongoriwo zvakare zvaiti ndakavabvunza ndikati sadza ririko here kumajeremani ikoko inini ndinotsika sadza mazuva ese munoziva upu hwezviyo mazuva ekutanga ndasingazivi kuti ndinohwana kupi asi ndinotenga kumashops ema-Asian shops vekusri Lanka munoziva patakaenda kuIndia muna 1984 takashamisika tichiona minda neminda yezviyo saka ndo staple food yekuindia kane zviyo saka ndinodya upfu hwezviyo ndodya upfu hwekoroni ndobika sadza mazuva ese iwo mfushwa uyu wenyemba wenyevhe ndinotakura ndichienda nawo iyo nyevhe ndakaiona zvakare ikoko aya mavheji aya atinodya kunokoko ikoko kana ndafunga ndinoenda musango muriwo musango sekuru vanodyawo chikafu chedu ichi kana vabhenge vachitafanika vasiri kuda kudya vasiri kuda kudya ine ndikangobika sadza rangu rozvo ndikabika nyevhe yangu ndikaisa dovika unoona munhu apfunya chisero ndo chikafu chavanofanira manje amanzo apo chomoria
netsunga nekovho zvamunomira nazvo kuno muchimhanya muchienda mumbare mumusika muchinohodha anzi kuGermany uko ndezvemusango zvinongomera zvega musango akomana dzimwe nyika soka dzakakomborerwa miriwo inongomera musango azina gogororambisa Stella chiweshe muchakapo kwanzi kana ndakuda kudya mavheji aya tinodya kuno kumba ndinokuenda notanda musango kwete mugadheni aiyo ai vurenyu rinenge rakaropafadza zvechiwa saka ndakabvunza ndikati saka vamwe vaimba vanosimboya ikoko ndevanani ikoko tina vanzvadzi Oliver but asi kwavanoenda kavanowanzoenda kuUK ati kuGermany hakuwanzouya vanhu vekuno kumusha ndofunga kana kuti chinonyanya kunetsa chirudzi here hatizivi asi izvo chioniso ndakambomona ikoko imimi chiGermany maakutotaura kaimi kana uchida kuti mangwanani baba nechiGermany munoti kudi Guten Morgen Vater zvakatora mazuva akareba zvakadii kuti muwe muchikwanisa chiGermany zvinotora mwedzi umwe chete kuti nzeve dzidziuke unzwe asi chandakazoona ndechekuti ndikadzidzira chiGermany kuno kumusha ndinodzidza zvakatonyanya pane kudzidzira ikoko nozvandinodzidza nemwedzi umwe chete kuno kuZimbabwe kana ndikaenda kuGermany Zimbabwe Society kako zvandodzidza nemwedzi umwe chete uko ndozvidzidza pamwedzi mitatu saka zviri kureva kuti havari kuita zvekusvitsa mazonaka kuitira mari asi kunokuka vanonyatsodzidzisa chiGermany zvakare ndinokurudzira veruzhinjiga kuti dzidzai mamwe marudzi harizenge dambudziko raunoita kana ukaenda paFrance apo kana ukasangana nevanhu vakanga vakakolonizwa nemafrench haugone kutaura navo nokuti havanzwe English andibona saka ndinoona fanika kuti chirudzi chinenge chakatikoshei kutanga nacho dzidza chiFrench wodzidza chiPutukezi futi anditimaona kuitira kuti ndakamboenda kuMaputo handina ndakambotaura naye vese vange maPutukezi handitimaona saka ndozvatinoita isisi vanhu vanga vakakolonizwa nevarungu ivava tinenge tangotaura chirudzi chavo so handitimaona dzidzai chichikunda futi mukaenda kuFrance mosangana hanzi ava vaiendawo ikoko ana Oliver Mtukudzi amboendawo futi anenge achinorovera kumagrowth point ekuGermany chimambaira janani chimamaira chirimpoto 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 chirimpoto chimamaira chirimpoto ndodyanani amdumeni mukuru Craig Evans enitora angoma Craig maskura sei avari seko Gules ama Ivan zviri kufamba here chirimpoto mikotora iri mudzimai womudhumeni tomuti chii chirimpoto keretora mudhumeni resi here chirimpoto ama Ivan chirimpoto kuti vanozoona zvekurima ivavo asi ndakamboenda umbakaonekana pane kagadheni pane kamuhomba 1 kuseri kuemba so aikakondekawo chera ndifungira kuti ngoma Craig anombomira ipapa nekamuhomba 1 ikako andonhorona ndakaita kana Stella chiweshe kam
mugore ra 2010 kanani 2010 chiri mpoto amurehwa center chiri mpoto andodya naniko chiri mpoto chiri mpoto pesitora chiri mpoto chinonetsa manje ndichekuti ukaona vamwe vedu chiri mpoto tawa akungoyambuka bhodha kuenda paSouth Africa pa chiri mpoto 3 weeks akadzoka atochinja toni rini chiri mpoto but tete sitirarambisa chiweshe ka vakaenda ko kuma early 80s ko chiri mpoto njupitora iwe chiri mpoto mhiri kwemakunge vakagara ikoko asi vana kukanganwa toni yavo taura zvakanaka stereo chiri mpoto imimi 2 days mpoto ndodya ukaenda panamibhia matochinja kare aiwawo nai munhu ungarasike rurimi rwako urasika tsika dzako hazvikwanisike ndomunga nhau yekuti ndakaenda ikoko ndakomba saka muto wakakura wakakomba hamugone kuti utwasanudzi saka kana akatoisira ipapo chachimurenga
live in Germany ndiye karambisa Stella Chiweshe kambo kanonzi chachimurenga ndokamwe kambo kemahits awo kakakurumbira chaizvo nanhasi kanofarirwa nevakawanda uyezve kane mukurumbira kanozikanwa kaka ukangoti Stella Chiweshe vanhu vanotanga kutaura kuti chachimurenga kuratidza kuti aiwa kambo kakakurumbira chose. Ndine chiziso panapa kubva kuna Password Mkusha yanzi padombosha wanzi tiripo pachimuti asi tine misodzi pamatama. Muwakidzani wedu vanova zvekare kaelder kuchechi kwedu kuno kudomboshawa vaMike Gatsi vatisiya pamwe chete nemwanakomana wavo mufundisi Ngoni Gatsi nemukoma wavo vatisiya vose vari vatatu patsaona yaitika kubhindura yemumugwagwa. Tarwadziwa nemhuri iyi. Mudzimai wavo Mai Ngoni Gatsi vakatoshaya gore rapera iro pava ne 6 months. Zviri kurwadza vedu wedu tinoti ine matambudziko chose unoziva maitikiro azvaita kunenge kwakutovhara imba chaiko ikoko kuti vakomana vanhu vatatu vobva vangotsakatika mutsaona. Tichikumbirisa kuti pamugwagwa ipapo Mwari ngavatiitire nyasha vatinzvengesewo kunjodzi dzemugwagwa ikoko kunyanyanya izvo ngoro dzemoto dzatofamba nadzo idzi ngatinyatsokufamba nadzo mune zvakanaka. Pamwe pacho unenge usiriwe unenge une mhosva ari kuuya kumberi kwako uri kunosangana nayeko ndiye anogona kuti kuvhiringidza saka panda kungwarirwa pamugwagwa apa right. Regai tipfuurire mberi nachirongwa chedu takabata nhoroondo yagogo Rambisai Stella Chiweshe vakatisiya vane makore akantaiwo 76. Stella Chiweshe vakashayikira kumba kwavo kakukuwadzana. So nokudaro pazuva ranhasi aiwaka tati varangarire vakatisiya kamusi 20 January 2023 mushure mongeke nekumwe kurwara nekensa yemupfungwa. Kwavari tinoti zorai murugare tete kana kuti gogo kana kuti amai kana kuti ambuya Rambisai Chiweshe. Kudaka regai kati patangopinza mudariro Virginia anova ndiye mwana wavo amai Chiweshe. Inini ndinonzi Virginia Mukwesha Hetse ndiri gotwe rambuya Chiweshe. Takazarwa tiri vaviri tingori 2 tine firstborn negotwe. Mukwesha rauya sei apa? Maiden name rangu nekuti ndiri mwana waMudara Frederick Mukwesha, the soccer legend. Okay, the coach. The coach. So Virginia Mukwesha Hetse. Hetse is my yeah. Zvinofadza chiso. So kwa Mukwesha kumakabarwa muri vangani? Tiri 2. Amai vangu vakangozvara vana vavo vaviri. Mukoma wangu neni. Mukoma wangu anonzi Charity Mapuranga. So ndozviziva kuti vakazobuda munomu gogo vakuenda kunze kwenyika. Vakaenda gore ripi? 1983. But vaimboenda zvavo vachidzoka anyway ndokwavaigara asi vaita more like those migrating birds kuti kana uko kuchitonhora vombodzoka vachingodaro but it's 1983. Asi magumo vakazogumisa vangojaira manje asingachadzoka. Zvazvakuenderana nebasa kuti kana tuwa icho iri muwinter there is nothing that she could do saka but paikwanisika pese vanga vasingadi kutonhorwa vari ikoko. Seimi makazotanga kuenda papi? Kuenda kuGermany? Kuenda navo ndakatanga kuridza mbira ndine 11 years saka ndopa ndakatanga kuridza navo. Aikudzidzisai ndani? Amai ndo vakandidzidzisa. Amai havana kumboti vana vavo dzidzai mbira. Mukoma wangu ndogara ndingomuseka haugoni kana kuombera because vaingoti vakaisa mbira pasi ndaipika gwariva racho and then just pluck the keys. Ndobva vakazondibvunza kuti asi uri kuda kufunda une interest ndikati ndobva vakatanga kundidzidzisa. I think ndaka first recording yedu TV recording ZBC I was in grade 7.
saka ndo pandakangotanga kuridza navo. Ndaenda zvangu kuchikoro pane mukana pese tichiridza tese. So kureva kuti pane pamakambopindawo nawo mustudio mukatorekodha masongs navo? Akakatowanda taitomumhanya ndaitombokumbirwa kuchikoro kuti tinorekodha. And then the way she was teaching, I was a fast learner. Anditi vambondidzidzisa kuti tiri kupractice ka uri kudzidza so right tasvika mustudio zvinzi no hapasi pandiri kuda apa engineer akamirira kuti take vombondiratidza pamwe, but that is how fast I could catch kuti ndaitoratidzwa ipapo torekodha. Tinozviziva sisi kuti mbira dzine mazita kuti iyi neiyi, imi mairidza ipi? Vanhu vangodziti mbira dzeradzimu. The traditional. Kune mutepe, kune dzimwe dzinonzi chiriko njari ine ndinoridza mbira dzeradzimu. Andobvira yamunobata chaiyo nokuti pane ine best kozoyaka lead. Icho chachirungu chakuitwa nemamusicians vemazuva ano. The traditional mbira haina different tonations. Hakuna bass, tenor, baritone zvakuitwa izvinoizvi zvekuti pane bass pane chino. Mbira dzese dzinenge dzakangofanana dzechivanhu chaicho. If you play traditional instruments hadzina izvozvo. Saka chinozongosiyana ndechekuti pakuridza kwenyu mumwe ari kushaura ari kuridza the lead line, mumwe ari kuridza mabhesi, but dzakangoenzana. Imimi makambowana mukana wokushaura? Kushaura ndiko kutori easy nekuti ndokune melody ndokunoridza kuchinonokera. Ari kuridza mabhesi ndiye anenge achitori nestress. Asi kana uchidzidza mbira unodzidza zvese. Ukasangana namumwe gwenyambira isaida uri kushaura mumwe anotofanira kushaura mumwe ototsinira because hazvifanirwi kufanana, saka unotodzidzira zvese. Pamusoro nyaya iripo ndeyekuti uchisvikawo pamba pevanhu, uchisvikawo pamusha pevanhu, uchira wopera wosvika wogara pasi wopasiswawo. Haikona kuita sezvinonzi uri kubata maoko kusvika kuti uyu pa chagowo chiko nai. Dzorerai manja mumaoko mawo, dzorerai manja mumaoko mawo, dzorerai manja mumaoko mawo, dzorerai manja mumaoko mawo. Manjarasika uchisvikawo pamusha pevanhu, pamba pevanhu.
fambisa Stella Chiweshe dzorerai manja kumba nechikwata chanzo the earthquake dzorerai manja manja Madam Ze maswera sekwa mai pomera chikwatiko quarters amatairo stenda upenyu akurise nhasi koko kubudiriro anenda chibara chimuti blessings in wasora seko kumabvuku ikoko muri unonaka ugare mundiro pane inonzi farai, pane inonzi chamu, pane inonzi nzira, pane inonzi matare, pane imwe inonzi zombi pane imwe inonzi dzimwe ndazika but they are 7 asi maalbums ese akaitwa nagogo mangani pacareer yavo kufunga kwenyu nozoti zvionesa kuti uzvise mupfungwa nekuti marecordings avanga kuita ekupedzisira vaingonorekodha and then haasi kuiswa paalbum nekuti pane time yazvakapera yekuti vanga vangokanda kuyoutube saka uchanya 1 2 3 4 5 maybe 12 asi dzimbo dzavo ma11 akawandisa pane here watingati sisi unotozoti vakatanga ndo kana ndichaisa ndo watingati sisi mapioneers wekuenda overseas vachinoita mashows vachidzoka pane here watingati sisi umwewo wevaimbiwo muno wakambotakura wakambobudawo naye vachimubereka vachimuonesawo nzira ivo vaitakura mamusicians avo. Inini ndinanga ndiine recording company, ndini ndaibereka mamusicians nekuti ndini ndanga ndiri music promoter. Saka Tuku, his first tour to Germany, his first is where in Copenhagen. Mkona the original yakatonyorwa onzi executive producer Virginia Mkweshi. I compiled those songs because there is a European audience. Saka first steps on Tuku did that, and my husband first steps on Thomas Mafumo, he did that, and Leonard Shakata, we brought them, and there is another Peter Mparusaviran family. Saka amai vai concentrate because in England the musician anaenda kubasa akambodai but amai vanga very serious musician yekuti she's a trio but vaina neband ravo. Iro band rago kurenzi Lions the Earthquake korenyi GT Express. GT Express. Aiwa zvinofadza. Nandi boy baba nerangoma ndati nerangoma National FM. It's hard to look right at your baby, but here's my number, so call me maybe. Hey, I just met you, this is crazy, but here's my number, so call me. Just pa National FM muchanzwa bata manzo hapo ka kuti iye msikana huyo na iye akatombowo promoter wezvemimanzi izvi kuratidza kuti munhu anga ane chivindi, munhu anga ane chipo aigona chose ari koko kumiri kwemakungwa ikoko, promota vaimbi, kuvashedza kuti vauye koko,
chivaonesa ana mudhara mutukudzi yesawa tatisingazvizive isu kuti kufamba kwese kwavaita vachienda kuye vaiberekwa vaioneswa nzvimbo kudanwa naiva vana vekwamukwesha kaunti vana vamai Stella Chiweshe zvinofadza chose manzwa apa kunzi kamwe kenziyo Copenhagen live and original song yamutukudzi Copenhagen kwanzi ndiye takatoiproducer ndafunga yakatsikisirwa ikoko kumbiri kwamakungu ikoko zvinhu zvatatisingatombozivi izvozvo asi kuburikidza nechirongwa chedu ka gamba remhanzi tatodzidza zvakawanda ipapo right ndikawana mukwana ndichakakwapaidza kambo kacho kaiyeka Oliver Mutukudzi kuGermany ikoko hanzi pane kambo kaitwa mabacking vocals kanosanganisira kanonzi nematare kaitwa mabacking vocals naiyeka Virginia. Filimoni Saide panikotina fampale napo kama atiseko kanze sabuku burumango Benjamin Tasiana pa Debura bwana wanga zikuenda bwanchi ndo kanonziko ane matare karowa kane mhuri yekwagura vachitungamirwa na Stella Chiweshe mabacking vocals achitwa naiye ka Virginia. Ambuya kisha apa bora juru growth point hapo mwasira bwanji wote wananzo mofati cha kwenya apa bora hapo fight don FPR wasira bwanji bwana nika baba mumu chao simfari amuriko baba mana National FM. Ribati. Tulipa mpepe. Tulipa mwempela. Semunye. Tiba ngompela. Ndife amozi. Ribati. Tulipa
pabodzi ivamwe tiri wabodziwo turi antomwe National FM, the whole nation on one station. mai vaingofarira mbira vaida kuridza mbira asi zvanga zvainetsa kuti vaona anovadzidzisa nekuti vanga vari munhukadzi. Saka pana sekuru vavakazongoramba vachinetsa toti sekuru hanzvadzi noti hanzvadzi yamai vaitonzi baba naamai vavo, baba mudiki vababa vavo. Ndo for him to have his peace, then he showed how to play because vanga vanetswa asi iri nandiri mucheche ipapo pavakatanga. Saka ndakatanga kunzwa mbira kudhara ikoko vachiridza ndiri mucheche. Saka vakanetsa asekuru vavo kusvikira vavadzidzisa ende sekuru vanga vangoda kuti zvindibve. So that's how she learned. Ende sekuru vanga vasingazive kuti mbira idzi kwa dzichazosvika kwacho, dzichazosvika pane imwe level. Nekuti mazuva iyo zvanga zvisingatoita kuti munhukadzi anoridza mbira. Ndichiri kunyatsoziva ndati kurei tichienda kumabira taisvika kana tiri vaviri nemunhu weushu. Saka vaifunga kuti tiri madzimai anoteerera stereka atakurira varume vedu matezi vachifunga kuti varume vachazoteera vachadziridza. Nekuti vaitozo ende izvi zvakakupa kuti ugonesese kuridza kwacho nekuti unenge uchidhautwa kuti vakadzi vangadziridze. Saka unenge wakunyatsoda manje to prove a point kuti no, I can do it. Saka vaitozoti vaona dziri kurira vozoti saka mwana musikana anoridza mbira kudai muri kuda mombe ngani vazoyatsonzwa kuti muri kuridza. Manzwa kapo vanhu vaisaiza kudherera aidherera na Virginia kuti vanozvigona here izvozvo, asi vakazopa kutenda vaona haiwa havasi kudzora tsvimbo. That ivo gogo wakamboita here collaboration neumwe muimbi. Mai vaitoenda kune vamwe vari kuita chivanhu kana kuedza kuvakurudzira, asi amai vangu havana kumbonyatsobvira vaita shamwari yekuti vari kufambidzana nhengi kana kuti vari kuita sei. Pavanga vari kuNational Dance Company of Zimbabwe ndopekuti paine madzimai akawanda but kubasa. Saka especially these last days vatokura ndopavanga vakunyanya stereki kudhirira nemaorganizations akasiyana siyana. Vaikurudzira futi kuna gogo vakauya kugoromonzi uko pano pava vachiti ini ndaiconsulta gogo madances echivanhu. Saka ndaigara ndichingove number 1 pamacompetitions ematraditional dances because ndaidzidziswa nagogo endozonodzidzisawo vana. Saka vaidzidzisa vanhu vakawanda asi si zvekuti nemudzimai vaisanganawo zvavo nemamaartists zvinongoitwawo, asi kwete kuti vaine zvavari kuita vese. Nekuti maartists mazhinji madiki vaitongouya kuna ambuya kuzo even achitoridza ari artist vanenge vachiuya kuna ambuya munhu mukuru to further their knowledge muinstrument iyoyo iri kuridzwa. Vazhinji vanofungidzira kuti vanotaura kuti mbuya vaisvikirwa. Hameno imimi ndimungapajekesa ipapo. Izvo ndezvemumuri handikwanise kutaura. Kana apa ndinoda hangu nini kuti kuda kungoedza kungoburitsa pachena kuti mbira dzavo vaingoridza mbira kungoridza badzi here kana kuti aiwa pane zvaimboitikawo pavari kana mushure vakunge vakudzirawo mbira dzedzo. Tombosiya zvekuti kusvikirwa ndeti munhu anoridza mbira is not equals kusvikirwa, nekuti chinoridzisa mbira ishavi. Anditi shavi rekuridza mbira kwete mudzimu. Shavi nemudzimu zvinhu zvakasiyana. So shavi chinhu chinouya nevadzimu vako, chipo, it's a gift. Saka vadzimu vako vanokupa chipo chekuridza mbira. Saka unogona kunge uchisvikirwa zvako anyway but hazvina pazvinobatana. Saka amai vaive neshavi rekuridza mbira kana paizoitwawo zvimwe zvaiitika zvazvimwewo. ndapfugama matumira achiyedza patikune vari kufamba kunze kusati kuyedza fanka python vanodondimedza asi National FM yavaudza makadi team National FM ndini Q Shine makateerera nhepfenyuro inoteererwa nedzimwe nhepfenyuro ZBC National FM tisu tine chimuti.
ndoka first single kawakatsikisa mugore ra 1974 akuti hava kutanga kutsikisa mumanziko zvinozvi gogo rambisa istela chiweshe first recording inonzi Kasawa ndakanga ndabayiwa Joe Chimanga pazvimba pona mai Chimanga munofarere kuri sese nasiko ndakanga ndabayiwa nemakore sezvandataura kuti kupedzisira ndokwavanga vakunyanya vane mamusicians avo aizoitawo masolo artist pane ana kuda wakasara kuuk pane anonzi Mike bhendi rake racho handichaziva kuti rinonzi chii akutoendawo kugermany anga vatori pano vauya kuzobata maoko ambuya muri kureva kuti pavanga vari mhiri uko vanga vakutodzidzisa futi ikoko vaidzidzisa mbira vaidzidzisa mbira vaidzidzisa varungu vaidzidzisa vanhu vatema saka pane mukomana atombotaura handichaziva kuti anonzi ani izindebele tikatarisa kuyoutube tinogonaona kuti paiswa chii because ari kutaura kuti iye akasangana ambuya kugermany asangana ambuya kugermany vakatanga kuimba naye iye mundevere ari kuimba dzimbo dzake dzechindevere saka ndadzokera kumusha ndadzokera kubulawayo vanhu uri kuramba uchinge wakunyanya dzimbo dzeshona hanzi vasingazivi kuti ndapiwa inspiration naambuya kuti music haina language saka varipo vakawanda chinozongonesa ndechekuti mune musisagare mese usisanyatsoona vanga vaine vana vava vakawanda handine mwana uyu pane mwana ari kufunda pane taitomboita jealous moti hava kunyanya kupa attention vana vekunze saka nekuti unezenga watororwa watokumba kwako saka most of the things zvako unenge usingazoona kuti vari kuita sei but unenge uchiziva kuti vaenda kwakati vaita sei pamwe vaigara vachingonditi amwene ande tinoridza kwakati tese tiite mother and daughter tiite 2 generations saka izvozvo ndo zvinhu zvainyanya kunakidza izvozvo sisi vangu vakasunungukwa inini ndakasiyiwa nababa pavakatengwa kuenda kuputya ndine 6 months so amai vakazosara vachiridza mbira baba vaenda nekuti he wouldn't have allowed it saka we are so happy that he left saka muri kuti ndo zvakakonzeresa kuti vaseparatire zvizvo no vakatoenda baba vakatotengwa kuenda kuportugal that time vachitamba bhora amai vasati vakutomboridza vakatozoridza baba vatoenda
zvekutoti baba pavakazodzoka vakatozosvika nauyu atorei aiwa vakatongosiyana vasati vadzoka nekuti havakazonowanawo mhuri yavo ikoko ndobva varooravo amai ndobva varoorwawo kugermany saka ndopaka asi vanga vachitori nemary certificate pavakaenda saka uyu akazongozvidzura aga kuti ndiye akuridza but when I came back they were the best of friends because vanhu vaive kuti makangoenda it was just distance not kuti pane zvavatadziranawo so saka ndezvekuti kana amai vari kugermany ndapererwa nebute amukwesha ndo vaimhanya notenga bute his wife kunyanya maini nemukadzi wavo wangu ndo vainyanya kutomhanya kuti maigoro muri kuda because actually it was so smooth they were friends vaitowirirana zviri serious zvichireva kuti imimiwo vana futi nevana veukova munodyidzana zvakanaka chaizvo inini mainini vangu mukadzi wababa wangu ndakatombomutengera tiketi rekuti auye kuzondivhakachira kugermany that's how close we are she's my mother because vakawana vabereki vangu varamana kudhara so havanei nazvo isi takatofarawo kuti baba vedu vawane mudzimai wekuvenge vainaye saka muri kuona teteka zvamuri kutaura izvikaizvi makudzidzisa nyika kuti rudo runokosha runobata nekuti kana mimi muchizvoongorora panhoroondo yedu isu vanhu atema hakuna zvinhu zvakafanana naizvozvo kunenge kutori nehondo asi imimi mhuri yenyu you managed it and zviringonakidza zvakadaro because baba was a bit slower but mainini ndo vaita amai vakafunda vanga vaine action ndinoda zvakati votumidzira kunyange nevandingina vedu vacho we are very close vanhu vashoma vanotoziva kuti the mothers are different ende mimi mudharawo futi vainzwawo vaisawo nzeyo futi kwamuri mukangotiwo chakati ndizvozvo baba vangu vaingonditi shamwari ndo munhu wandainova naye kana ndabva kugermany because ndaimira paHilton namudhara maitogara pasi mototanga kutoita mabhizinesi one time ndakasvika anditi it was a private club saka unototi andidowo kuna amukwesha ndo vanozokuinvita in saka uye aingondoona kandichipinda saka akazoenda akati hanzi girlfriend yenyu iya yauya ndokwayangeko zvanga zvakuiswa futi because hapana munhu anomhanyatsofungidzira kuti baba nemwana vangaite relationship and but imimi maiwindirana serious zvekutoti kurasikirwa kwamakaita nababa makarwadziwa futi zvisingaite zvakaoma because he was more of a friend than a father ende panguva yacho maamuri kuno here kanti makatozinzwawo shoko akazinzwa 6 am when I was about to leave the house for work nova ndatongoita U10 ndakutotsvaga tiketi nova ndatouya ndiye kavirginia mkwesha apa tachedza karambisa istela chiweshe mushakapo hanzi musara kunze akambo participatawo zvakare muzvironga zvakasiyana siyana muno Zimbabwe ndo vakabatsidza zvakare kuti kuumbwe sangano revaimbi Zimbabwe Musicians Union akambonoridzawo zvakare kuWOMAD Festival kuUnited States of America mugore 2004 akatenderera England vari vamwe chete kana Virginia in 1993 akazwanira mubayiro weBillboard Music Awards right jena guru yakavapawo menduru zvekarega rinzvengoma Clive Malunga vachitaura nezvekupa kwakaita menduru mava tanga tavanyorera kuinvest kwesu ana mukoma Thomas takavanyorera ndakaenda through na Musai Murazimunya ku University of Zimbabwe na mbuya Stella
Chiweshe takavanyorera through Professor Pwiti vakapuwa mahonorary. Ndakanyora kuuniversity vakapuwa pakagraduate ambuya Stella Chiweshe ndo paifanira kugraduate Oliver Mtukudzi kuuniversity of Zimbabwe. Saka Debbie akapinda futi akanofokora kuti azviite kuti Clive aiwa vanga vasingade kuti zvinzi vaida kuti relationship yedu yakudhara iitwe cut once and for all kusvikira zvatopera. Anditi payapa patanga tichiita Jena Guru Music Festival tanga tichirangarira kavaimbi. Saka mushakabvu futi Gift Makaba takamutengera ka Tombstone, Susan Wafumo takamutengera Tombstone, James Chimombe takamutengera Tombstone, Tobias Araketa takamutengera Tombstone, Picket Chiangwa takamutengera futi chi Tombstone, Nana Jordan Chataika kumfakosuku takavatengera ma Tombstone. Saka takabvunga kuti no zvatiri kuita izvi iri Jena Guru vanhu vanofana kubenefita from basa ra festival iyi. Vasafunga kuti pamwe ndiri ngoda kuita mari, ndoda kuti industry isumuke. Ndo patakazoti isusu alright takuda kuti isusu tichiona Thomas Mapfumo apuwe golden star yakanyorwa the king of Chimurenga. Andipo ndo patakazotiwa ngatichiitira iwo anambuya Stella Chiweshe na mukoma Oliver Mtukudzi. Saka mukoma Oliver Mtukudzi zvao zvakapindirwa ndobva ambuya Stella ndo vakazograduate chete. Chingoteya nzeve patapura unanzva station unzwe kuti turu Amaikani National FM kanibaya moyo kunzwa kuti tapi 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 tapi. Manzwa kapo mukoma Clive Marunga kanzi vakakwanisa kakuwa pa degree honorary degree yotete Ramsay Stella Chiweshe. Right, regati chinzwa pana paka tete Virginia ichaura ka nezveurwere wagogo. Indogara blues in Frankfurt, Berlin. So I visited 3 weeks prior to her illness. She was in such a jovial mood. Last song was Pambira. There are so many variations. You can the mom says you can play maybe 6 different variations of one song. So I can't do apa munopazira repair umborgo and it. But don't this kufara kwakaita musi iyoyo no ndatozodzokera kwandinogara is like 508 kilometers away and ndatozonzwa my stepfather vachifona kuti amai vaenda kuhospital. So what's the problem? She goes, it's like she had speech disturbance and she couldn't type any, send WhatsApp messages because typing was a challenge. It was becoming a challenge. So they had a flu jab and a COVID jab. So my sister-in-law, she's the medical professor who was treating her and one of the directors of that hospital. So Ndova Kashko, then they did the head scan. I can't phone her. You know, they are metastasis. But so we were hoping that as soon as an operator, but of course I drove to Berlin, and then my sister also over 2 years because of the diagnosis mentioned. This is bad. It's the most aggressive, vicious type of cancer you can think of. You don't go take it up at stage 4 because when it starts growing, it doesn't stop. So there is nothing that one can actually do. So vacancy will give you 10 sessions of radiotherapy because if we give you more because of her age, they also start destroying the head cells. Saka people have 10 sessions. My challenge is she was weak, and so I'm able to sure serious. So at some point, because the medical professor required treat
because she's a cancer specialist. Unenge une chance yekunyatsobvunzisisa zvese pane ungoyudzwa diagnosis nadoctor zvinhu zvakati wakutoenda wakutanga kufunga kugoogle. No, I was staying with him ndichivabvunza saka zvinodi vakati there is nothing that Western medicine can do. All we can do is to win a bit of time and to make her not suffer. Saka, this therapies is not that the radiotherapy sessions is not to cure her or to heal her, but it's just to make it easier for her. Saka tangatatu okuziva kuti okay, asina kutimira zvakanaka. So after the 10 therapies, vaimbofunga kuti pamwe vangaite chemo, then it was said it will not help her. Saka there was only medication it was already actually palliative care, just to control, to manage the pain. And so Saka ukuvanovaendesa kuhospice because now she needed 24-hour service care. Saka takambofunga my sister kuti tomboti one wedu anogara 1 month iye ubva kuwales kwaari oto 1 month, and then daughter in the UK in London oto 1 month tichingodaro. Saka ndovatata amai saka muchadischarge kwa saka teta adoti ai ndoda wena musha. That is what she said. Muchembero. So apa vanga vachiri muhospital. So my sister told me that if you want to take her home now or never, because now vaitwa those 10 sessions saka zvashrinka for now, but they will go again. So patinobudisa nhasi muhospital, then we are taking the next flight home. That's how I brought her here. Okay. Yeah, that's how I brought her. So tauya kunoku, I think nekutsika muvhu ravo nekuita se taitoita majokes bini vakadaro. Taitotaura takatofamba munenge tichitotaura kutosvika kuno tichitoita majokes. So and vese vana vazukuru vaitaura navo every day pafoni, and vaigara vakabata foni yavo. Lloyd asati afona, ani asati afona. So then but tapiwa time yekuti time frame kubva apa kusvika apa until Christmas, and anything after that it's a grey area. That is what we're told. Saka takafunga kuti patime you must make it as comfortable as possible for her, and one of her daughters must be present at all times. Saka my sister ndakupedzisa the sentence because so my sister anga ari kunoku ndobva ndamuchinja. So I came on the 2nd of February, but akambogara 4 days kuti tinenge tichimboonerana. Ndobva adzoka, and then for just 5 days after she left ndobva mai vashaya. Aiwa, tine urombo chose. So kumba kwakuri kukuwadzana here kana kuti kugoromonzi? Notaimbonzwa zvakasiyana. Goromonzi kumba kwangu inini. I have a homestead in Goromonzi. Kumba kwemwana wavo. Saka zvakaita kuti vabatirwe maoko kugoromonzi ndini ndafirwa ndini ndiripo mukoma asati auya, and it was too far kuti tibva tangoya kunoku nekuti vanhu vanenge vachingodawo padhuze pekungobata maoko vachidzokera. And then kukuwadzana, it was more of a practicing home. Ndokwavaiti vakauya vachiridza kunoku vanopractice nebhendi ravo. So it was not the real home. Actually she lived in Germany. Saka na vauya vanoenda kwavanoya pano pamusha pavo kunoku ndo patinga tuzondoka kunoku. Ndinotenda chose so tauya kunoku, I think nekutsika muvhu ravo nekuita se taitoita majokes bini vakadaro. Taitotaura takatofamba munenge tichitotaura kutosvika kuno tichitoita majokes. So and vese vana vazukuru vaitaura navo every day pafoni, and vaigara vakabata foni yavo. Lloyd asati afona. Mapanzwa kapo kuti zvakafamba sei kudzimara vashaike, asi pakushaika kwavo manje, pakushaika kwavo, pakuvigwa kwavo, ivo vane chikumbiro chavanga vakakumbirisa kuti zvofanira kuitika pazuva ravo rekuvigwa. Pane zvaifanira kunge zvichitevedzwa ipapo. Nekudaro regai tinzwe announcement yakataurwa naiye ani asati afona. So
tapiwa musi wachewo isu takamboudzwa tozozviita saka ndandichikumbira kuti nekuti zvinozoita vanhu panotowana chete anotora foto izvo ndo zvandisiri kuda kuti zviitike nekuti vakati havazvide saka murimiwo makaudzwa nemubereki wenyu kuti ndinoda zvakati ndoda kuti mundidairewo vabereki munoregedza kuzviita here muchifadza ruzhinji kana kuti munoteedzera zvakataurwa nemubereki saka tichatanga tavhara apa hama dzemunhu mambo kana vachiripo munhu anoremekedzwa hongu vanouya nekuti mwana afira mudunhu mavo ndo patichazovhura hama dzichipinda dzichiona amai vachipinda mumusha wavo wekuzororera. mainzwa kapoka nhau yacho kutaurika kwayakaita izvozvo kuti aiwa pasingadiwe munhu anotora kana pikicha handitika papasingadiwe kana munhu anotora kana pikicha ipapo zvanga zvisingadiwe izvozvo nekuda kuti ndo zvavangasiya vataura vega gogo kuti inini handidi kuti vanhu vese vese vangouya vachiita board viewing. Ini ndoda kungoitwa board viewing nevanhu veukama chete chete. Handidi rudhende rwese runge ruchizouya panapa ruchida kuita board viewing. Rudhende rwese munongovapa nyama vachimwa doro vari ikoko vachiimba vari kure ikoko, asi muno mumhango mandicharatidza inini handidi kuvaona mutemo ikoko. So nokudaro umwe wevaimbi ndakasangana na Tete Loveness Mainato ndiye umwe wevaimbi wandakasangana naye ikoko. Ndiri muimbi wesungura wechidzimai. Mune zvemimhanzi vanoziva zita rokuti mujibha ndo randinoshandisa kana ndiri kumagitare nekubasa pastage vanoziva kuti mujibha. Nhasi uno tiri kuno kubhindura kwa Chief Masembura uko tauya kuno kuperekedza gamba redu mumimhanzi. Tatevera ambuya vedu Stella Chiweshe kuuya kuzovaperekedza murwendo rwemusha wavo mukuru wekuzororera. Tauya tiri vaimbi tichichema nevamwe tichichema zvakare tine tariro, asi chikuru ndechekuti tasiya tadzidziswa chii naambuya Stella Chiweshe. Ndikatarisa Tete Lavhu mbuya nebasa ravakabata, tikatarisa isisu kuti nyaya dzekuimba idzi makare kare ayo kumadzimai zvaita nge zvaitarisirwa pasi, madzimai anga asingatopuwe mukana. Imi makazoteera mumashure, tingatoti ndimi maitoronda matsimba avo, munozviona sei nekurasikirwa? Ndingati semhuri yeZimbabwe zvikuru sei madzimai tiri munyaya dzemimhanzi kuarts industry tarasikirwa zvikuru nanyanduri nagwenyambira vanga vaine unyanzvi nechipo. Haisi mhuri yaambuya Stella Chiweshe chete yarasikirwa, asi Zimbabwe yese tarasikirwa nekuti gwanza rasiyiwa naambuya Stella Chiweshe richanetsa kuvhara. Nekuti tikaongorora ndio vakuru vedu mune zvemimhanzi vanga vachitisimudzira mutsika nemagariro, vanga vachita tirambe takabatana semhuri imwe chete zvikuru sei kuarts industry. Tanga chitevera tichironda matsimba avo, asi nhasi vatisiyira gwanza richanetsa kuvhara riraita kuti mwoyo yedu isare ichidzimbikana zvikuru. Saka ndiri kuti semhuri yeZimbabwe, sesu madzimai kumimhanzi takatiri kusumuka mazita edu nokuda kwevanhu vakaita sana mbuya Stella Chiweshe tarasikirwa zvikuru. Ndikatarisa panapa Tete Lavhu ndiri kuona hapana kana vaimbi vakawanda. Ndiapi mashoko ekurudziro amungade kupa kune vamwe vaimbi? Nekuti tikatarisa panapa ndiri kuona ngemadzimai mamuripo vatatu badzi nemurume umwe chete. Handizivi zvinotiratidza izvo.
Mukoma Umari, chekutanga ndashaya kana pekutarisa zvinhu zvinoshodesa pachishona chedu zvinonyadzisa nekuti ambuya asela chiweshe vanga vari munhu wemunhu wese. Saka ndakatarisa mabudiro ataita sevaimbi kuti tangowanikwa madzimai matatu nemurume umwe chete. Hazvina kupa chimiro chakanaka nekuti Zimbabwe nekukura kwayo vaimbi vakawanda zvikuru. Uye takatarisa kuti vamwe vaimbiwo vakuru, vaimbi vedu vakuru, hatichatauri nemazita. Asi kana achiti vaimbi vakuru ndofunga munozwa kuti tiri kurevei. Tachitarisa kuti tingavaonawo vari pano, hatina kana umwe chete wataona. Saka zvinhu zvinoshoresa hatizive kuti kuchemana ndo imwe tsika yedu yechivanhu. Kwakuendepi? Taakurasa unhu hwedu, taakurasa tsika dzedu, tichitevedza mamiriro akaita nyika kana kuti yatoti ikonomi yaya kuti ndoda kuti ndimboita iri basa rangu iri, ndoda kuti ndimbosara ndichiita izvi. Ko zvino chazokoshesa chii kana usingakoshese kuti umwe wedu watisiya ndo patapedzira kuonana navo nhasi. Zvino zvinoda kukosheswa zvakadaro. Saka ndanzwa kunyara kukuru. Ndinonzi Sabhuku Masembura. Zita rangu chairo rokuberekwa repachitupa ndinonzi Lawrence Zvomuya. Ndiri Sabhuku Masembura. Uye ndine imba yeumambo yacho. First born yangu ndiyo mambo. Nokuti zvinhu zvese zvakapinda munzvimbo imwe chete nguva yacho yanga yangokwana. Saka inini chiitiko chaitika panapa hachina kundiitira zvakanaka. Nokuti mbuya Stella munhu wandanga ndichifambidzana naye vachindiuya kuzonditora kwandinogara kwaMasembura uko kuchikoro kuprimary. Vaivazonditora nemota touya pano toita chivanhu panapa. Vaiti uyai mutsike pano tiite chivanhu. Saka taigara tichiuya tichiita chivanhu panapa. Sabhuku chivanhu chamaita chivanhu chipi? Chekuudza vadzimu kuti panapa tiri kuda kuti chikoro ichi chivepo, chikurudzirwe, chikure kuitira kuti vanhu vazive chivanhu, vazive unhu hwavo hwechivanhu. Nokuti paitwa basa kuridzwa mbira, vanhu vachidzidziswa zvechivanhu, zvokuti munhu ave munhu chaiye anoziva kuti culture yangu ndeyakati. Ndo zvataita na. Saka titori paprocess yekuti pakuvhurwa pataita panapa taida kutozita bira guru ratanga takatoronga nambuya Stella Chiweshe kuti tizovhura panapa tichitaurirawo zvepasi izvozvo tichidzidzisa chive chikoro chekuti vanhu vazive mbira, vazive kuti sei vanhu vachiita chivanhu chokuridza mbira. Nokuti izvezvi kwanga kwaane nyaya yekuti vanhu vese vakapinda muchechi vakanga vakusiya chivanhu, vakuita zvavo zvisiri pamutemo, zvisiri zvechivanhu, zvisiri zvedu zvatakakura nazvo. Saka isu taida kuti vatidzorere chivanhu chedu kuvana adiki vese vasati vakuchiziva. Sabhuku, makaita rombo rakanaka rekuti mumusha wenyu, mudunhu renyu, mumba menyu ndo maamune mwana aikurudzira pamwe chete nekufarira kutevedza tsika dzemadzitateguru. Nhasi uno Mwari vatonga atisiya, munonzwa sei? Aiwa, izvo zviri kutondikanganisa kuti ndiri kutorwadziwa. Ndiri kuti ndishaedza kuti ndigare pasi nevana vasiyiwa, sezvo ndanzwa kuti pane mumwe akasara ane chipo chakapiwawo namai vake kuti anoramba achiita saizvozvo. Saka ndichagara naye pasi toona kuti toenderera mberi kuti chivanhu chedu chirambe chichienda mberi. Tine rombo rakanaka rekuti hurumende yedu iri kutsigirawo kuti imimo madzisabhuku muve muchirovedzera kukurudzira kune vari kukura vechidika kuti vange vachiziva tsika nemagariro dzechivanhu. Munoitora sei hurumende yedu? Aiwa, hurumende inini ndo yandinokudza nokuti amadwaterera iwo yanga nguva yakanaka.